Saka mundu kuti mamuchitokurirwa kufunga cheko nemusikana uyo. Aiwa ndiudze asi ndo mama kuda. Ndo mama kuda zvemuchitoteerera nyaya dzake idzodzo idzi. Nyaya dzake dzisangana musoro wese musikana anorwara nepfungwa munoziva. Ina akutonditemesa musoro ini. Pari musikana uyo yaka tikamusunungura paipaya kudzoka kwake kuyaka handigane nemika inini always. Anongotidzokera. I think chingonomuraya izvo. Yeah, get one finish. And then because kumusunungura paipaya I'm not always with you guys. Anotidzokera panapa. Yeah, icho kwa. Wesi mwaritoziya patirikugara hama one. Ende mungonomupedzisa. Mumika shoti hasitombowanira. Yeah, get one pedzisa. Sora yako shamwari isu tatongotumwa nzituwezo. Iwe chijoeja. Anakupe oni ere. Manje shiri yabvuta chiri. Ndidaniwe. Hey. Huh?